Hello guys, kuri sei kwese kwamuri munofara here? Nhasi tauya takapfekawo apologies. Apologies yakapfekwa naSisi Njuzu Mona Lisa. Vaita apology yavo kuna Olinda Chapel. Koso kuziva kwenyu mese Olinda Chapel akaita video achiblasta Njuzu. Achitaura kuti girls or ladies, let's respect ourselves. Kwete kuposta nude video nechichi. Saka ringati zvirespecte pacheni. Then Sisi Njuzu ndobva vaitawo apology vachita sorry kuna Olinda Chapel because kulika kwakaita mavideo ava, it's not my fault. Ndaisingatodiwo kuti adi abude, but zvinhu zvakangoitikawo, but life goes on. Saka sorry. Ndo screenshot yamuri kuona iyi, post yachona yavakaposta ivo Sisi Njuzu vachikumbira chiregerero. Saka chinhu wacho ndangofarirawo apa pana Sisi Njuzu. Havana havo kuda kuti echama feelings sezvakaitani mufesi wavo Hero Command akati handina izvozvo. Vakapindura vakachimirira bhebhi ravo papa. But bhebhi harina kupindura manje. Angoita apology chete kukumbira ruregero kuti zvowanikwa. Saka guys, ndochingoripo chitangouyawo nayo chiti vashomawo vanodi vanozviita izvi zvekuti blastiwa obva vangotiwo apology. Havaratidzawo kudi kukura Sisi. Saka guys, ndo chandangoya nacho nchiti thank you.